Indinonzi Rose Mpombi. Chitiko ichi chiro chatirwadza zvakanyanya. Nenyaya yekuti isusu hatina kuzoti murume umwe akashaya. Asi pane madzimai pano pachiraini azotaura kuti pane murume akafira mumba achizosvika panotanzwa mweya kunhuhwa. Asi zvichiratidza kuti mukadzi uyu anga achigara everyday pano. Achibika chikafu, achiwacha, achidi murume akafa kudhara. Murume uyu maitikira aita, kufuta kwaita, nekunhuhwa kubudisa kuratidza kuti anenge akatora mazuva akawanda akafa arimo mumba. Saka tanzwa kudaro, amai vabva vabuda makuseni vachitiza vachienda mberi kuti vaenda kupi. Vana vacho vaswera vari pano. Vana pauya munin'ina womurume vabva vaona kuti baunini vavo vabva vatiza futi vachibva vaenda. Saka tiziva kuti futi vana vari kupi kusvika panguva ino. Saka tangorwadziwa nekuti murume uyu mafira akaita nemaonero atisi kuzviita. Munhu anenge afa achimpunyikidzwa. Hama dzemurume dzakauya dzichida kuti dzitore mukoma wadzo dzimurapise. Amai vairamba nemurume uyu vachiti inini muda kuya kuzoroya murume wangu kuti mupedzise mudye murume wangu. Inini murume wangu kana akafa ndichaviga ndega ndoviga neyesinai kuchechi kwavanoenda kunonzwa madzibaba arami. Saka mai vavo chechi ainya kubereka vakauya akaramba futi zvekuzokuti vaone mwana wavo kusvika nhasi ashaya vatozoziva nekushaya kwake nhasi. Amai vacho hapana chavanga vachiziva. Saka mukadzi uyu hatizivi kuti mukadzi anga akanyatsomira sei chaizvo kuti anga achironga zvipi uye anga aida kuzoita sei. Zimbabwe muri rudadiso nhasi rari mwezuva mandlovu makorokoto kaigorepsva makorokoto shumba ndimi mauya kubasa maitizorura ripereka zvinhu zvacho zvakaoma makorokoto egoretsva vatereri tinovimba kuti makapinda muna 2024 zvakanaka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa nashe kutama. Hongu muri yeZimbabwe nhau yatauya nayo panguva ino ndiyo ekaya takakupai yekuti Chitunha chakagara 5 days chiri mumba, vana varimo, mama varimo, tikagoti taona mama vasipo vachinzi nevanhu vatiza. Naizvozvo mama vakazotifonera vakati aiwa ndiripo handina kutiza, ndoda kukuudzaiwo chokwadi, ndo chirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi, munzwewo kuti mama vari kuti kudini. Nthemba ke balalele emakhaya liyakhumbula ke sililethela indaba esidumbu esithiwa sahlala endlini okwamalanga angu-5 endlini kulabantwana umama la ekhona. Ngakho ke sathi sifika endlini yakhona kusemfeni khonapho safica abantu izakhamuzi sithi ayi umama ubalekile akakho. Ngakho ke umama wasithinta wathi uyafisa ke ubana ebekhuluma la Drewmas media echasisa ke iside lakhe, echasisa ke iqiniso lakhe. Namhlanje ke kuhlelo lethu namhlanje siliphathele umama ekhuluma ukuthi kwahamba njani akahle kahle. Sengwadzese muri Zimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Musakanganwe zvakare kusubscribe kuMagical TV Africa. Magical TV Africa, the journey has just begun. Liqiniso ke balele emakhaya sile channel entsha esivulileyo Magical TV Africa, asiyalikhuthaza ke ukubana lihambe liyo subscribe ku Magical TV Africa. Magical TV Africa, the journey has just begun. Sinizita rangu ndinonzi Loita Maurukira. Ndauya kuti ndizongina kutaura nyaya yangu yezvakaitika pakufa kwomurume wangu. Nokuti pane nyaya dziri kungofamba dzandiri kunzwa dzakasara dzichiitika mushure mekuenda kuda kunofambira nyaya yekuparira kwemurume wangu. Ndoda kuzisa kuti inini pandakabuda mumba ndichienda muchisvika muchiuya muchitaura nevanhu ndakanga ndisina kutiza, ndakanga ndaenda kupolisi. Chakaitika kuti ndizoenda kupolisi, murume wangu akanga arwara kwenguva refu, akarwara nemakumbo.
zvairwara nemakumbo inini sevanhu tairarama nekutengesa iye aitengesa ndichitengesa ndakanga ndasara ndahwani iye akurwara asingakwanisi kufamba makumbo achimurwadza. Saka inini semunhu akanga asinawo mari yekumurapisa ndaingokwanisa kutsvaga mamwe mapirisi ekuite sei ndimupe. Saka mapirisi aya akadzimara kumaramba achiti mapirisi ari kuita sei ari kundizvimbisa. Ndobva tasiya mapirisi akati mombofamba neni kupi kuapostori muchindirapisa. Ndopandakatanga kufamba naye ndichimurapisa. Makumbo aya ndobva aita chii zvakanaka. Aita zvakanaka makumbo aya ndobva atombofamba achienda kubasa. Ndobva azotanga kurwara nemudumbu. Atanga kuchaya zvizvi. Ina ndakwanisa kuenda naye kuchipatara semunhu akanga asina mari. Ndaingoita zvandaikwanisa. Saka pakauya hama dzemurume dzichiudzwa nemanext door. Dzaiudzwa mainformation handizoti zvavaitaurana kuti kudini manext door. Ndokubva vauya vachindirwisa. Vachinditi zvoni iwe uri kuabhusa murume. Tichipa ngirikini hama yedu tiirapise. Ndikati ina handikwanise handisi kuabhusa asi ndikutomubatsira hama yenyu. Tikanzi hausi kumuendesa kuchipatara ndikati mubvunzei kuti ngirikini andaimupa inini handina hangu mari ndikwanise kuita sei kumuendesa kuchipatara. Asi ngirikini mubvunzei kuti kuchipatara ngirikini ndasingamubatsire here. Hama yavo vakakwanisa kutaura nayo vakawirirana. Vakamuti tenda newe kuchipatara akaramba ega akati nini mapirisi ari kundikanganisa. Asi ko zvezvi zvanditori zvacho nditori right. Saka iye vakasvika pakuzondirwisa vakati ndiuri kumufurira. Vakasvika pakundibvisa mazino. Vaenda vakatisiya vataura kuti zvoni kana akafa uchaona zvokuita naye. Ndobva vaenda. Kubva pakurwisana kwatakaita iko kwasiya vandibvisa mazino ndinozokwanisa kucommunicata. Saka kuzorwara kwakaita nemudumbu ndaingozvionera ndiri ndega. Kuti zimara azoparara. Kuparara kwaakaita ndofunga paakanyanya kuita serious. Takatanga kuona iri Saturday kumanheru kuti munhu ari serious achikuti miri wangu uri kupera simba handisi kukwanisa kufamba handisi kukwanisa kudii. Ndobva takwanisa kumupa zvandaimupawo. Ndobva Sunday kuseni kuma4 kunze kweedza akangoti ndoda kuenda kutoilet. Ndobva ndambatsira kuenda kutoilet ndobva adzoka. Ndopanda ndakaguma kutaura naye. Inini semunhu aenda unotengeswa ndichitsvaga kuti ndandine vana pamba tinoloja rendinoda kubhadharwa mumba munoda kudyiwa. Ende kubasa kwacho kwandinotengesa mari yacho ndisingakwanisa kuwana mari yakawanda. Semunhu aenda unotengesa ndakabuda kuma7 ndichindinotsvaga chiraramo. Ndobva ndasiyira vana ndikati kana vachinge vazomuka mozodini mozovapo chiporiji vodya. Ndokubva ndaenda hangu ini kubasa. Pandakazodzoka ndakadzoka kubasa kuma9 semanheru. Ndopandakasvika vachiti mama baba havana kumbombura vamuka kana chikafu hatina kumbovapa. Apa sezvo hake munhu aimbo nekuchaya kwaaita dzimwe nguva aitomborara zvekuti taitombokanganwa kuti munhu mupenyu. Saka ipapo ndakangofunga pamwe ndozviye zvaanosimbota sei zvaanosimboita. Ndikati kuda vanoziva sei ngozi dzimwe nguva aizombomuka kana kuma10 kana 12 kuti anda ane nzara ndipewo chikafu. Saka ndikati pamwe nda ndozvemazuva yese. Ndobva tamboti garei. Dzava kuma11 ndikati izvi zvazvisiri izvezvi. Kuma11 dzemanheru eSunday iwayo ndikati uyu munhu uyu handisi kumunzwisisa ini. Ndobva ndamuzunguza anga asingatombotsukunyuke kana. Ndikati handichanzwisisa kuti zviri kufamba sei. Saka ndakanga ndatone confusion yekuti munhu wekuparara here kana kuti kudii. Saka kumangwana makuseni kuma5 ndipo ndakati arege ndichagorubatsiro kuti vanhu vandionere kuti zvakamira sei. Ndobva ndasangana nomwe murume wandakataurawo nawo. Ndobva ndavaratidza zvikanzi munhu atira munhu akatoparara. Ndobva ndati alright hazvinazvo mhosva. Inini nemanext door angu hatitaudzani hatiwirirani. Nehama dzemurume takanga tisingatowirirani zvakare. Saka inini semunhu akanga aine dambudziko rekuti handisi kukwanisa kutaudzana nevanhu ivo vaya ndakati zvina nangu ndiende kupolisi ndonozisa polisi dambudziko rangu ive ndibatsire kuti nditaure nehama dzemurume. Ndakanga ndichitotya zvakare kurwiswa semunhu akambenga arwa akabviswa mazino. Ndobva ndaenda kumapurisa. Ndasvika kumapurisa kwekuye pandikirikini papolisi pandakasvika ndaona pachinzi hapo. Ndobva afonerwa. Ndobva auya kuuya kwacho akakadhileya asi akati mirai ndiri kuuya. Ndobva auya kudaro ndobva andataura nyaya yangu. Ndokundibvunza kuti hama dzemurume wadzizisa here. Ndikati inini kwete hama dzemurume handida kudzizisa nokuti handikwanisi kutaura nadzo. Takagara tikutonetsana kudhara saka ndindorishwa ndikadzizisa ndoita sei ndinorohwa. Ndobva ati alright hazvinazvo dambudziko. Inini ndakuchitaura nehama dzemurume wenyu ndodzizisa kuti ndochaita zvaita sei zvaitika kuno.
ndobva anhikirikina asati azisa hama ndobva atanga ati ngatichienda tonoona munhu wacho pamwe munogona kuti munhu afane kurwara asi munhu aita sei apondwa. Ndobva ndakatakurwa nemapurisa ndobva ndadzokera kumba ndobva waenda ndobva wanoona bhodhi ndobva vaita sei ndobva vati alright iyi nyaya yenyu kuti iitwe panhikirikini yekusouthlands haikwanise kuitika ipapo ichiendai kumashedi ndokamunokwanisa kunobatsirwa nyaya yenyu. Ndobva anondiperekedza mupurisa ndobva andikwidza mota zvikanzichiendai kumashedi ndopandakaenda kumashedi kwekwemba ndasvika kumashedi kuye ndobva ndasikonzi zvoni nhikirikini inyaya yenyu munhu wacho akurifei kuno kwaanofanira kunge ari arikuita nyaya yacho ikoko kusouthlands ikoko haisi yekuno kumashedi. Ndikati ainda kutopinza kuti kubatsirai bhosi polisi yaikatoti bhodhi yenyu yakutoita sei yakutoshata nekuti semunhu arwarisa plus mamakamufugidza maziblankets akawandisa nehiti yekutsva kwekwe munhu aiita sei aita achidikitira achibuda manhikirikini aibuda matuzu chikanzi bhodhi yenyu itofanira kuita sei kutobuda mumba nekukasika bhosi mukanonokera iri kutoita sei iri kutoshata. Saka polisi ndobva saka ndobva ndavasanakura kati munga machindidzoseradzosera uku kwazvibatsire bhosi polisi yaona munhu yati kondichenda chaichatoiti saka ndakutomba kuti mundibatsirewo ndobva vati kuti ikona tichikubatsirai futi musina polisi hazviite nehama dzemurume. Ndikati hama dzemurume dzafonerwa nepolisi kuti ngaziye tiite sei tisangane pamashedi saka ndobva ndichimbomirirawo raiti hama dzacho pamwe dzinoda sei dzinogona kusvika ini kuti tidzifonere tizwe kuti vari kufamba sei ndakanga ndisino airtime ndobva tambomira papolisi pamashedi paipai ndobva dzasvika kuma3 ndakagara saka ndobva wazoti chitoenda henyu kuraundi bhozi hama dzenyu dzaita sei dzanonoka kuuya panapa kuti tikubatsirei nguva dzedu dzokuvhara dzaita sei dzakwana. Ndobva ndakabva ndabva pai ini ndaise munhu aifamba nemakombi nguva yaitofamba ndobva ndabuda pai kwakukwira transport ndobva ndafonera mupurisa akabvenga andibatsira pasouthlands kuti nyaya iyi ndomamirira yaita ndakudzokera kupi ndakutoenda futi kuraundi ndobva ndanzichiendai kuraundi ndobva ndakasvika kuraundi kwekwemba ndasvika kuraundi vakati kuti tibatsirei pandoda polisi ndobva ndati polisi iripo ndobva zvanzi alright polisi yacho ndinofanira kutanga yauya tozoita sei tozokubatsirai ndobva tafonera polisi saka polisi kuuya kwayo yakadhileyawo yakazosvika kupolisi zvekuma11 dzemanheru ndakanga ndakugara papolisi ndopa takabatsirwa papolisi paipai ndopa vakatipa mupurisa mumwe chete wekuti tiende naye kuti tinotakura bhodhi. Tasvika kumba takasvika vanhu vemuraini vakazara nehama dzemurume dzakanga dzapo ndopa nevanext door vacho vakanga vapo tichisvika polisi yakabudisa statement kuti vapinze panhikirikini vakwanise kutakura bhodhi ndopa vakabva varambidzwa kutakura bhodhi zvikanzi hapana bhodhi inobuda toda kunzwisa kuti hama yedu yakafa sei ndobva vanetsana saka mupurisa akanga arwa ndobva akurirwa polisi ndobva yangosiyana nazvo ndobva yaita hendova kunyaya kupolisi ndobva tadzokera kuraundi kwakare kuraundi ndobva vatora hama dzemurume 2 neni wechitatu ndobva tadzokera kupolisi kwekwe ndopa vakaiswawo kune vamwe vakuru vavo nyaya yachoni saka idzi hama dzemurume ndobva dzapiwa mhosva nemapurisa kuti imi mamaikwanisa kurambira bhodhi kuti itakurwe nepolisi nokuti kana nyaya yamaoko mepolisi inenge yayepolisi izvazve kuti hamuzivi kuti hama yenyu yakafanei zvansinei nekutakurwa kwebhodhi nepolisi maifanira kusiya bhodhi ita sei yotakurwa ionezvo hapana chamunosovha nokuti bhodhi iri kutowedzera kushata saka nemi munoda kuti mitore postmortem muchazozidziva sei kana bhodhi yacho ichinge yaora saka muri kutokanganisa ndobva tadzoserwa kumba kwakare tasiwa mapurisa ekuti anorara akatichengeta ndobva tara takachengetwa nemapurisa hapana noizi yakaitika ndokwakazoya mapurisa vachitora mastatement vachiona bhodhi zvakaitika tabva izvo zvakaitika tabva imimi pamakauya imimi ndo time ndakanga ndiri kupolisi nokuti ndakaita zuva rese nchingotenderedzwa ndiri kupolisi nokuti takatoya nepala patakatoya nayo takaya nepala kumazanza patakasvika nepala zanza to kuma12 semane kuti bhodhi itakurwa saka bhodhi ainozokwanisa kutakurwa musi iwoyo nokuti hama dzemurume dzakanga dzarambira bhodhi yachoni vachibatanawo nevanhu vemunharaunda saka nekuzonzwa zvakare kuti inini vachitaura kuti zvoni inini ndakati zvoni handirapise murume wangu aende kuchipatara anorapwa kumasowe anzi kumasowe paesinai ini sowe iri kutaurwa iri sowe rindakati namata kudhara before lockdown ende ndatenda kunobatsirwawo ndine matambudziko andakanga ndinawo semunhu aitambura wake ndobva ndabatsirwa kusowe iroro saka vanhu ava ndichitanga kugara ipapo vaingondiona ndinobatsirwa ikokoko saka ivo nekuringira kuchechi kwangu ndinonamata
havasi ndonamata kupi vanokofunga ndokwanisi kungonamata saka ivo vakakwanisa kutsa kuti inini ndakati kunoshandirwa ikoko apa ini handina kana musi wani wandakambotaura nawo nokuti agara atichowirirani saka ndindoshauza kuti zvekuzobudisa kuti ndakati zvoni murume anobatsirwa kwesina ndichazoti vakazviwana kupi ini wacho ndisingatotauri nawo ende kwesina yakwacho ini ndakatoguma kukwenda kare kare. Saka muri kuti imimi munhu akapesera kunhuhwa agara mumba 1 day. Munhu haana kugara mumba 1 day. Inini pandofungidza kuti munhu kuparara kwake nokuti ndakaguma kutaura naye kuma4 ndichimusiya kuma7 kwandakamusiya ndamusiyira vana ndo kusara kwaakarara akaita ikoko saka ndofungidza panguda ndo pane pakuparara kwaakaita saka ndikubva tarara naye akaswera zvakare. Musingatombo zive kuti murume ari mucondition ipi? Ndozvandikuta kuti kumanheru kwacho ndokwandakavhunduka ndichiona kuti condition yemurume haina kumira mushe ndokwandakazomuka mangwana makuseni ndichitsvaga rubatsiro saka rubatsiro ndakatora zuva rese kuti ndikwanise kubatsirwa ndakazobatsirwa kuma12 dzekumanheru kuma12 zvacho zvakaramba zvakare tikadzokera futi kupolisi saka bhodhi yaitowedzera kudini. Isu patakawairangira zuva rechingani? Imi makauya iri mandi mandi iranga riri zuva rechi2 but nemanhwiro ainga kuita mutumbi wokuti tanga takatomira kuroad kwese kwaisamirika kwekwe toti munhu paday number 2 anenge atoshata zvokudaro. Inauye kuti munhu akanga arwarisa nyama dzadini dzaibvisa saka ini ndakanga ndakamfugidzwa mablankets handina kuziva kuti mablankets aya aitowedzera kuibvisa nyama yemunhu nokuti paakatoparira akanga asina maduzi asi through kubikwa kwaaita nekurwarisa kwaakanga aita kwekuyi nyama yaidini yaibva. Asi handisi kukupai mhosva vahanzvadzi ichokwadi but inini ndiri worried nemagarisirano enyu imimi nevamwe vanhu. Muraini menyu hapana kana munowira nayo kuti mapinda mutsaona munotadzawo kuti sawira ona zvandaitawo zvaitika panapo. Hapana nokuti vavakidzani vacho nehama dzemurume vanenge vachibatsirana kundirwisa nokuti hama dzemurume ndo dzinenge dzichitobatana nevanhu ivo vaya vachifurira vanhu kuti vaite sei varwisane neni nokuti inini hama dzacho tagara hatisi kuwirirana. Tikutaura kazveraini rese handi muri kuona pano patiri apo panemba apo panemba ndobva ndatadza kuwira newe panapa ndotadza kuwira newe apo vese ndobva ndapesana navo kwete kuti ndasingawirane nevese asi kuti vanhu vakazoita chimwe chete panguva asi ndandito nevamwe vangu vandaitowirana navo ipapo asi panguva vakangondipandukira ndotori navo vandotowirana navo panguva iyoyo. Then kumurume wenyu dzese hama dzemurume hamuwirirani? Akutorina nenyaya iyoyo yekuti hama yavo iyoyo ndo patisingatowiririrani ipapo kuti nyangwe muri right mune zvamunenge muchiita mukaona musisina kana wani munebha wokuwirirana naye kana kuvarume wokuwirirana naye ipapo mune muri wrong. Ndo panoshanda sori kakuitira kuti mudyidzane nekuti uyu mufi uyu haisi ukama wenyu haisi hama yenyu murume wenyu chete but kana zvasvika apa akuenda kuvaridzi vake izvezvi muchaenda here kunovigwa kwake? Handikwanisi kuenda. Why? Nokuti hatisi kuwirirana apa nyaya dzacho ivo havana kunombondisuma kuti zvakamira sei saka zvinotaura kuti iniwacho handitokwanisi kuenda. Chamusina kusumwa chiya nditi murume akafa mukanotaura kupolisi nezvaari kumochari muda kuzoti achavigwa sei mapurisa akaigona kutongokuudzai kuti zvanzi zvakati? Mapurisa anokwanisa kundiudza kuti zvanzi zvakati asi ndini kuda kuti nyaya yena anafambira nayo kuda kukuzivisai kuti pane chokwadi chikutaura nokuti vanhu vemuraini ivo vari kutaura kuti ane 1 week vachiti hanzwa munhu wiyadhi yese hazvingaite kuti mimi munganzwe yadhi yese munhu wiyu kwese ukoko muchiunzwa mugoramba makangogara musingaisawo ripoti kupolisi zvingaite muchanzwa kuti next medu umu svondo rese muri kungonhuhwa muramba makangogara hamisi ripoti kupolisi. Isu hatizozive manje kuti vari kunyepa here kana kuti kutaura chokwadi nekuti isu patakasvika zvechokwadi iri yese ngechinhuhwa. Ini ndiri kukubvunza kuti vari kutaura hanzi munhu ane svondo rese ndopatoza pasvondo rese vanhu muchingogara chete everyday musingaendisawo ripoti kupolisi kuti mbava muri kunhuhwa? Kunhuhwa kungaendese ripoti here kupolisi? Maisataudzana nevanhu ka? Mamusingaonani? In short mamusingaonani? Pamba panapa ina handionane nevanhu ponhuhwa woenda kumapurisa kuti pamba pake pari kunhuhwa? Mune kodzero kuenda ka nokuti imi hamuna kozara neni mainoandana nemapurisa. Mapurisa ndo anozoreva nekodzero kuti ayo ataure neni kuti ayo aongorore mumba mangu kuti chii chiri kuitika. Izvi zvenyu hanzvadzi muri mukati mekuchema murume hatingade kukuwanzirai mibvunzo
asi chichemo changu ndechekuti imimi edzai kuona magariro enyu nehama neshamwari kuitira kuti pamunofa muwana anokuvigai because as it stands handitoziva kuti kumusha kwenyu imimi vanhu vanoirana nemi here kuti havairane nemi zvakare nekuti hapana ndakaona kana kushaya hwani munhu anotaura kuti aiwa mama ava ndovaziva inini aiwa zvakadai inyaya yekuti vanhu vakanga vagara vatoronga nyaya yacho manje zvokuti vese vakatosara vachisimbisana vachironga nyaya saka hapana kana hwani vamaimbosvika muchiwana asikomiririra inini sei vakaronga rimwe chete imi makavatadzire chii vese ini handina chero vacho vamunotaura vari kutaura kudaro vacho nika mukavabvunza kuti nemusi watakatukana kuti puseke kana kuti chii hapana ini handina puseke navo havana puseke neni asi vanongondiveka ndisati vanondivengerei hapana ndipuseke nemumwe kana akabvisa chibhakira kune mumwe hapana saka ndoshauzira vanondivengerei pamaizorwiswa kurwiswa nehama dzemurume kusvika pakubviswa mazino makataura here kuhama dzenyu kuti ndo zvakaitika hama dzangu ndakazviudza vakakumirirai here kana kuti vakangokusiyai makadaro vakangokupandukirai navo aiwa hama dzangu hadzanga vatongondipandukira vakangoti izvoni iwo hako sengirikini sevanhu muri paukama ingochengeta mazina ako kana zvizenga zvazoipa wozodini wozoenda hako kupolisi asi pari zvino zvinokwanisa kutaura nehama dzemurume wako mowirirana nekuti dambudziko riripo ipo ndezvekuti musikuti muchinesana kumapurisa azvibatsire munofanira kunge muchiondana pamwe chete padambudziko rekurwara kwemurume wako chii chamakanyatsorwira iyo nyaya yekuti vainditi zvoni iwo uri kurambidza ndiuri kufurira murume wako kuti asaende kuchipatara kuiye murume makaenda naye kuchipatara here imi aina hangu asina mari yekuti ndikwanisa kuendeswa kuchipatara ivo kurwara kwake vaingoya vachimuona vachingosiya zvakadaro vachienda vachiuya vachimuona vachisiya zvakadaro vachienda saka ndaingotora zvandaikwanisawo kwamunombozvifunga here kuti ko murume wangu akasvikira kufa zvinogona kuzoshata nekuti pavaiti muendese kuchipatara maingoti aiwa vedu veina handina mari yekuchipatara but imi ndimi hama dzacho takura ichi hama yenyu muende kuchipatara yakaramba kuenda kuchipatara kwete ndini ndakaramba yakatoramba kuenda nawo nekuti dai vaida kuenda naye kana dai aida kuda ini handaikwanisa kuvakurira vanhu 7 ndikakurira vanhu 7 ndiri munhu 1 vaitokwanisa kutakura munhu wavachienda naye asi kuti muridzi wega akazvirambira ega ini haisi mhosva yangu nekuti ndiri 1 ndikakurira vanhu 7 handina ndikwanisa kutakura munhu wavachienda semaroera vakandiita dai vaida kutakura munhu kana naye kuchipatara vaikada kutakura munhu wachinaenda kuchipatara but chinangwa changu chinoda kurwisa inini chete kwemimi kuzoenderera mberi muchishanda muchiita kunge zvinhu zvese zvakanaka murume achirwara arimo mumba musingaratidzi hanya kuti muri kutsigirana nemurume wenyu kutoenderera mberi muchishanda muchidzoka kumba kuma9 dzeusiku munhu amasiya asina kumuka saka imi maida kuti ndiite sei mumba muna kusana chikafu hakuna aindibatsira ndoita sei ndikagara tese nevana chaingofa nenzara iye wacho ndaimupei ko vana venyu handiti vakura here imi havana kura zvokuenda kubasa vana vangu aiwa kandiva eji yekuroorwa vana vangu pane form 3 neform 4 ari kuenda form 4 allright havasi vana vahombenyi allright form 3 neform 4 saka pamune muri kumusika imi vanenge vachiitei handi vana vanoenda kuchikoro vana plus ine handigari navo zvoholiday zvinhu zvaitika paholiday kapanapa pande ndimusika ivanenge vari kumba inotengesera mutauni baba murume arwara mutauni tinosungwa nepolisi mutauni ivo havakwanise kuningira polisi mutauni vana vadiki matotengesa ndemepolisi mutauni saka ndaivati endai munotengesa here ndinosara ukama hwevana nababa wahongu hwakamira sei vatori vana vavo vamini kuti vanowirirana here vaiwirirana zvakanyanyisa zvokuti vana vacho chero ukaenda kunovaona kuchikora vatotanga tobvunza tikodhedhe vari sei vasati vabvunza inini but sure munhu angafesa nhasi the whole day vana havasi kuona kuti baba vari sei mumba mumwe chete chero imimi wacho mabva kubasa kwenyu kuma9 kunotengesa moya mogara moregedza kunotarisa kunodongorera mongoti ndozvemazuva ose mogara kusvika kuma11 kusvika zuva radoka morara mozocherechedza mangwana makuseni kuti rekani chinotsvaga rubatsiro handina kucherechedza mangwana makuseni ndakaziona manheru iwayo asi kuti ndikwanise kuwana rubatsiro panguva iyo zvakandinetsa nokuti ndasina munhu ndaikwanisa kutaurira panguva iyoyoyo ndakatomira kuti kuchene ndotsvaga vanondibatsira kwete kuti ndakazviona mangwana makuseni handakuzviona kuseni plus vana havasi vana vadiki nemunhu wangojera tongosana neakarara havana kukwanisa kuti vangasvikira vachitarisa kuti munhu zvakamira sei nokuti vangojera ngosvikira navo vakarara ivo vachita havo zvavanenge vachiita
saka vana vamukawapenyu mhosva havana kana mhosva yavainayo nekuti havana kana chavanoziva atisikuwapa mhosva asi kuti imimi munoda kutarisa kuti zvamakaudzwa information yamakaudzwa nevanhu vanga vasingagare nemunhu ndo iri correct. aiwa tisitoda kunzwisisa kuti ko vana vaiswera vasina kumbona kuti baba vanonwa mvura here, baba vambonwa mapiritsi here, baba vari sei. Saka ndataura kuti vane nguva yavaitita izvozvo zvekuti vanga vasingade kana chinhu vekuti vatokwanisa kutorara kutokanganwa kuti munhu mupenyu wotorara wozomuka havo. Nesaka ndopaya mandataura ngati isu taingofa pamwe ndozve zvavanombodini zvavanomboita. Saka yanga isiri problem yemunhu nekuti munhu aitomboitawo zvokumboti anomborara totombokanganwa idu. Saka kuti mungape vana mhosva kuti sei vasina kuzoona kuti baba vakadai yanga isiri problem. Wozi kurara kavaitomborara semunhu kuti miri wakanga usisina hawo simba vasina chavaikwanisa kuita. Munoona mama, isusu panyama tinogona kuzvimirira kutaura uye zvese zvenyaya yenyu iri kumapurisa hatingadedi kutaura zvakaita zvakawanda nekuti tinogona kupedzisa takuita kunge tiri kukupai mhosva asi tichida kunzwisisa chokwadi. Patanga tiri kuda kunzwisisa isusu panga pari pekuti since vanhu vari kukupomerai mhosva saka tichida kunzwisisa kuti is it possible kuti munhu angasvikire kunohwa zvekutodaro muinaye mumba uye zvekuti ko maefforts amaimboitawo kuona kuti murume wenyu ari sei akamira sei uye zvewari yedu ndeyekuti imimi pavakidzani vese kushaya kana munoita nekuti vaitotaura kuti vakataura nekuti muchinzi makorokoto egoredzva mukati aiwa ndeyedu tese muchitotaura nhau dzakadaro. Vaingotaura neni sei tisingataudzani, vaindibvunza kurodza sei tisingataudzani. Ndo zvacho zvatisiri kuziva izvozvo. Aiwa ndoda kuziva kanti hatitaudzani. Saka pamakorokoto egoredzva unoita namakorokoto sei tisingataudzani hapana mangwanani hapana maswera sei. Saka makorokoto egoredzva aibuda papi isi tisingataudzani. Kana nemi muchifunga kuti hatitaudzani hatidini ndosvika kuti makorokoto egoredzva tisingataudzani ndotodaira asi hatisingataudzani nguva yese. Kana ime gamunoti manyepo ya anogona kunga ari manyepo. Hatitaudzani hatina mamuka sei maswera sei tinokopfuudzana kudai ndozongoya nhasi igoredzva ndosvika kuti makorokoto egoredzva ndotodairawo imi motodairawo isi tisingataudzani. Stands enyu akakura sei? Ma 200 square meters. Ma 200 ka. Patanga takamira isusu tanga tine 3 mastands ari uku 3 ari uku which means a total of 6 vatingati ndo vari close nemi. Vese ivavo hapana kana munoitana mamuka sei? Vatinokutana nemamuka sei ka varipo. Alright, imimi pana amakamboudzwa here kuti ndo zvaitika kumba kwangu murume wangu ashaya. Hatikwanisa kufonera izvo zvachitaura kuti chokwadi ndakaudzwa murume asati ashata body. Ini pane vasho vantu kuratenda mamuka sei tinoitana asi vanhu vachiyauka vanowirirana nevandoita sei vatisingataadzani navo. Saka enda kana handingakwanisi kuda sei munoitana mamuka sei? Ko makorokoto egoredzva. Makorokoto egoredzva vanhu vandotaura navo vachineka hati asina taonana panguva yekuti tita nemakorokoto egoredzva. Vachaura zvemakorokoto egoredzva zvine vanhu vatisingataadzani navo. Nhau yacho yakaoma asi ndinoona kunge nekuda kwekugona yenyu kuzvimirira panhau yese asi chandokukumbirai ndechekuti mugadzise ukama hwenyu nevamwe vanhu. Inini vanhu vanogona kuti neshamba haite imbwa yemunhu asi hapashai vanhu 2 vanomira neni panguva yakaoma. Wesi still imi muchizva kuti murume mutorwa kana and wesi still achirwara muchiona kuti ari kurwara hamuna kumbofunga here kuti ko murume wangu akafa zvichafamba sei? Ndosaka ndataura ndikati inini kuti ndizozisa hama dzacho ndakanga ndagara ndichitotyawo kuti ndinovazisa ndichita sei ndichiti kudii. Rwarufuka urwu whether munhu atambira ezvezvi makabvisana mazino muchiroverana zvisina basa izvi zvine basa izvi ndo zvamaifanira kubvisirwa mazino kaizvi. Mavaudza chokwadi kuti hama yenyu kunoko hakuchisina hama yaparara. Whether vari kuzvigamuchira kuti havasi kuzvigamuchira but munhu achingofa chete muchibva maudza hama dzacho kuti kunoku ndo zvapo nekuti rufu rwasiyana nemuchato wekuti unoti ndoda kushedza nhingi handimudi. Urufu
kana rwaitika rwatoitika maifanira kutozivisa hama dzacho nekuti uyu haisi hama yenyu. daitozizivisa ka vamwe vasingazotasana nemufi vaisi kutosana nekundirwisa zvakare. Aiwaka handiti maizivisa mufi maizivisa rufu rwemufi muchizivisa mapurisa vagoya kugosvikoita hondo pamberi pemapurisa. Mapurisa ndo akatovazivisa ini ndakanonozivisa mapurisa ndobva avazivisa vaziviswa nemapurisa vakanzi ngatishangane kumashedhi ivo havana kuenda kumashedhi vakananga kumba vachingoti ini ndiri kumba ndotonga ndichinanga chida kuzorwisa inini kumba nokuti nguva yese yakapera tiri kupolisi kaya vakamirirwa kupolisi ivo vakanga vari kumba vachitsvaga inini ndiri kupolisi saka mwana vachitongoda kungosondirwisa saka vatamba kuti ndai ndinakavauza ndirini. But inini ndanga ndichibvunza mubvunzo wekuti pakafa murume wenyu shamwari yenyu yamakaudzawo kuti murume wangu ashaika ndeipi? Shamwari muraini handina shamwari muraini asi muraini vandu kuti ndinotaudza navo kutaudza zvokungoti mamukasei maswera sei ndisina hamwe zvondinotukana navo kana kuti kudii kwete kuti shamwari handina shamwari muraini. Kumusha kwenyu makaudza? Hama dzangu ndakandadziudza zvokuti isusu tine mameshins ekutarisa paeconet izvozvi tikacheka tinotokwanisa kuwana macommunication yamakaita nehama dzenyu muchitaura kuti murume afa. Maitaura nani? Chekutanga ndakatanga kutaura nemunin'ina wangu ndiyo ndakatanga kutaura akati chii? ndiye akazoudzawo vamwe. Kosei vasina kuuya kurufu? Kurufu vakauya asi nenyaya yenoizi vakadzokera ndikasara ndine amai chete. Noizi yakazoitika mumashure ka? Handakavaudza ndiri kumapurisa ini ndiri kumapurisa ndopandakafonera hama dzangu ndiri kumapurisa handimukona imi pamakauya ndakanga ndiri kumapurisa ndikafonera hama dzangu ndiripo ikoko hama dzina kuuya musi iwoyoyo dzakazaya amangwana nokuti vati aifonana tiri kumapurisa vanidza kuti zvafamba sei maapapi ndikati tiri kupolisa kabva kwakuma12 ndopakataura chino yamangwana makuseni ndopavakauya kuseni vakasvika paya paine noise ndobva vadzokera vadasara ndina mai. Okay, yeah, asi munofanira kugadzisawo ukama hwenyu nevanhu vese vese zvavo nekuti isusu patiri kukubvunza ime mautoti imimi muri kutotedzera zvakataurwa neavo isusu hatina atotedzera hapana atinotomboziva hatinei navo isu asi nyaya ndeye mufi ndiye hatiri kuda kutsvaga kuti kochiiko chakaitika kumufi zvinova zvinotipa pfungwa isusu yekuti kana munhu akafa mumba oregedza kuripotwa pamwe mune muchida kumbovhara evidence yekuti afa sei ndo zvatopedzisira tawira sei taakufunga kuita kuti ndo zvinenge zviripo asi imimi patataura nemapa taona kuti ukama hwenyu nevamwe ndo usina kunaka mungadai makatowana kana maneighbors aitonyimba ari pamba paitika rufu tingadai tine hama dzemurume dzakauya hadzo dzikavava asi dzauya parufu pane kuti munotya kuti ndinozorohwa kokurohwa kunouraya handiti chamunoda kuviga murume wenyu haimutorwa kauyu mangwana pakanzi pakumuka zvikoko hamutishedze kuti mchiti pamba hapachagariki. Saka gadzirisai ukama hwenyu nevanhu nenyika yese kuchechi chaiko chaiko tingaende hedu tigoti muzita rababa neремwanakomana kana tisingagarisani nehama dzedu zvakanaka hapana kana chikonzero chekuenda kuchechi. Kunamata kunotangira mumba mako. Hapana kuti muri pabvumo here ipapo? Ndopanzwisisa. Handitika? Saka mogadzisa ukama hwenyu nevamwe nekuti zvinhu kana zvakadai so zvaita munofanira kuwana vanhu 1 or 2 vanokumirirai kuti aiwa kana muri kumunyepera but mukaita 0 anomirawo nemi panoita problem nyange muri muchokwadi muchititaura chokwadi chaicho asi kana pasina anomira nemi munguva yakaoma pane dambudziko. Izvozvo zvinofanira kuitwa nemunhu mupenyu kuti ko munhu ari kurwara ko zvikazodai zvaifanira kugara zvakaklika musoro menyu even pakurwarisa chaipo chaipo kuti murume haasi kumuka hama yenyu iri kurwara kuno nyange muchitya kurohwa asi hama yenyu arwarisa kwete kuti inini dai ndaive nini munin'ina weiyei mushakabvu zvichokwadi ndaite kubvisai musoro chaipo kusvika hama yangu yakunohwa. Handimukuzvona mimi kutaura saka mimi ndinovaudza inini nditaze kuza polisi ndaudza ivo voya vondibvisa. Aiwa maifanira kutaura zvichikanaka musabviswe musoro. Zvichakanaka zvacho hati ndipo takanawidzana vakaramba kuuya kana tichauya akafotana zvekuita. Ivo vanototaura kuti makataura kuti ndimuri kuvaroya. Izvo zvese zvozvo mashoko akuchibuda through nevanhu vari kutaura zvisina basa. Nyaya yekutoti hanzi ndimi kuvaroya hainambobuda nyaya iyoyo. Ndoshaza kuti vanhu vese vakutaura izvozvo vari kuzwa nako. Hama dzacho dzese dzakataura izvozvo ndozvadzaitawo. Inhau yekuti vanhu vakazenge vaplana havo nyaya dzavo.
izvo zvandikwanisa kuzvidhifenda nokuti ndandikwanisa kuzvingira nokuti handina mashoko andakamudhara akadai saiwayo. Isu takanesana tiri tega paukama, vanhu vemurani vachipeshera vachitokurudzira. But imi muchanzwa sei izvezvi murume wenyu achisvikira kuigwa musina kutogona kana paaripo? Apa hapana chandingamboita nokuti kana ivo zviro zvavanenge vakaronga ndozvavanenge vakaronga. Inini chekuita ipapo ndendisina. Handiti nokuti makono. iye kana nekwaanoenda anozoti ninaye haana mhaka. Nokuti izvi achatonga izvi achajaja ndiMwari. Ini handichanokwanisa kujaja, ivo havanokwanisa chavanokwanisa kujaja. Achatonga ndiMwari. Takungotarisa rwendo rwakwaari kuenda kuti zvichafamba sei. Kuvigwa kwake nini ndisiko, izvi hazvina kana basa. Mwari ndiye anotonga. Nokuti panyama tingada kusova chitsvaga kuti ndingaite sei kuti ndiende pamunovigwa, ndienda kutotsvagawo zvakawanda. Saka kana ivo vachinge vangosaina kuti vanoda kumuviga ndisipo, zvinenge zvingori kwavari. Ini chanhau yandanangofambireni ndeuda ngokuzisai imimi mafambiro akaita nyaya. Nenyaya vanotaura kuti munhu akaita svondo rese ari mumba. Ndoti inini vanoita svondo rese ivo vanenge vachinzwa munhu vari kukoko. Vanotadza nekunozisa mapurisa. Mapurisa inini handingarwe nemapurisa kana vachiti inini ndinorwa nawo. Ini handingarwe nemapurisa. Mapurisa ndoaifanira kuzoongorora mumba kuti chii chiri kuitika. Aiwa. Nokuti vamwe vacho vari kubudisa umbowu kwavanogara kwacho kutori kure neni. Saka ivo munhu wacho vaiona vari kupi? Kana zvechechi zvavanotaura, chechi yangu yandonamata havaizive, vakubudisa chechi vangu, vakusvibisa zita rechechi yevanhu. Isineiwo neni, nenhau kuti hanzi ndainobatsirirwe ikoko. Ende ndezvakare before lockdown zvandakabatsirwa ikoko. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa mama. Tinotenda nechokwadi chamatitaurirawo kuti tizive kuti zvanga zvakamirawo sei kudivi kwenyu, nekuti tanga taakushupika kuti ko zviriko here, zvinoitika here munyika yababa, kuti munhu anosvikira kunohwa ari mumba asina kana munhu amubatsira kuti aradzikwa azorore murugare. Aiwa, tinotenda zvikuru nenguva yamatipa. Asi chikumbiro changu ndechekuti ininiwo muchindichenesa zita rangu nokuti kuna zvandichakwanisa kana kugara pamba nyika yese yakungondinongedzera, asi nhau yacho yakabuda inga iri nhau yekunyepa. Nokuti mafambiro azvakaita nekuti mufa azonhuhwa asi zvesvondo vamwe vati hanzi before Christmas. Saka ndoti muzivisawo muresi, mobudisawo semaburisiro amakaita nyaya yacho pakutanga, mobudisawo vanhu vachinzwawo matauriro anguwo inini. Aiwa, sekutaura kwamuri kuita ikoko ndo manzwiro avanongoita. Isusu hatina divi ratinomhanya naro. Chatinoita chete isusu mama kutora nhau. Zvamunenge mataura imimi ndo zvatinoburitsa, zvavanenge vataura ivo ndo zvatinoburitsa. Aiwa, tinotenda. Zvakanaka. Tingamanzwa zvataurwa namama, manzwawo mibvunzo yedu motiregerera pamwe tinogona kunge tichiti iwewe une mhosva. Aiwa, katiri vanhu venyama tinenge tichida kuedza kutsvaga chokwadi kuti kana tachiwanawo chokwadi imi muwanewo chokwadi. Liqiniso valale emakhaya shuba mwakazoti munofanira kungoita magweta akawanda nekuti sometimes amabvunziridzo amunozoita ningakuita kunge mukuinterrogata vanhu asi hazvisiri izvo. Ekucineni kwako konke sizama ke ukubana sithole iqiniso, sizama ukubana asilinikeze indaba ecacadiweyo elobufakazi eleqiniso lonke nje lisegcekeni, lingasali lani lile mbuzo. Imbuzo naliyana eliyabe lilayo yiyo imbuzo esibonayo ukuthi siyazama ngazo zonke indlela ukubana silibuzele yona lithole impendulo yiyo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa nashe kutanga. Angatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Drewmas Media, taking you to another level. Magical TV Africa, the journey has just begun. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga,
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.